Pane a picture rutendera pasocial media aiwa ratona kuti vakomana nhau leaders anoramba ari clinged onto power but makore avo afamba akuoneka kunzi ava kuma-70 kuma-80 kuma-90s ndo nhau iri kutsviridza musouthern africa iri kunzi nevanhu ndo zvatiri kuramba izvi tava kuda vechidiki vatoziva kuti vanonyatsokuziva zvinodiwa nevanhu vanonyatsokuziva kuti nyika inotongwa ichibva kupi. Sanipena mashoko anobuda nyuka panapa kuti bosubscribe like watonda bell icon. Pane this picture toenda pasocial media ramuri kuona iri rakanyora caption ikanzi aspiring Namibian presidential candidate collapses during campaign rally. She's 77 years. Mbuya, go and rest. Panapa tona kuti vakomana pana majara jaros anachitora that picture ramuri kuona iyo the aspiring candidate onyera achiti countries which have recently elected elderly presidents incompetent and competent are, just to give a few examples, USA, Nigeria, Zimbabwe, incompetent. Namibians must make the right choice and move away from liberation movements which support terror groups like ZANU-PF. Panapa ndo mashoko anaita kuonana majara jose atukonta ariko nhau yake anongozikana majara jose ndo wakomana vambonza kuti ndo wakomana with the opposition avatomuri kunzwa nezveruling party ariko achipoinda nhau yake achiti aiwa zvatiri kuona zvoitika kune dzimwe nyika kuti aiwa an aspiring candidate anokolapsa ane 77 years old. Panapa ari kuitira mashoko achiti aiwa vakomana kune vamwe vari kune dzimwe nyika vari competent asi panapa ari kuuya achiisa mabrackets Zimbabwe achiti vakomana vari incompetent munyika yeZimbabwe ndozvari mamwe maleaders acho aiwa kunyange nemacabinets acho ine vanhu aiwa vakura zvakanyanyisa zvinototisha kuti munhu achiri kudei zvavo vatomboenda vachimbonoresta zvavo. Inhau yatinoona kuti aiwa inokwanisa kunoona ataka pamusoro nemavice president aiwa Kembo Muhadhi wenyika yeZimbabwe vatinoona kuti people aiwa varamba kutaura zvakaona pamusoro penhau vachiti vakomana vangaende kunozorora zvavo. Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu tudze mafungiro enyu. Musana subscribe like turn on the bell icon.